unonyevera. Mweya Mutsvene waMwari unodzidzisa. Mweya Mutsvene waMwari unoratidza. Mweya Mutsvene waMwari unoratidza e, dzimwe nguva zvichida nevision, dzimwe nguva zvichida kana nekurota, dzimwe nguva zvikuru sei nemharidzo mushoko raMwari. Manzwa mharidzo yaparidzwa apa yanga ichitaura ichi chiri chiprofita but ichitaura zvinouya mberi kuti ndiani angapinde mutende raMwari. Munhu akaita sei? Vachapinda mukereke yaMwari vanhu vakaita sei? Vanenge vachifamba vakaita sei? Uye kuchazofamba sei? Wakaipa achimutsa bope, Ishe vachapindira sei? Kuchafamba rwizi rwuchifamba sei? E, kukauya futi kuti munomira haleluya, unofanira kumira, kusumuka umire. Mweya waMwari uchazouya, uchakutaura nemi, uchapa utterance. Haleluya. Hauzotaura uriwe, mweya waMwari unenge uchitaura, but iwewe pane pachida kuti utange wamira. Haleluya. E, ngativhurei shoko redu chabva kuna Daniel chapter 5 pane papage 805. Haleluya. Page 805. Daniel chapter 5. Eh, tingaverengerwe kubva pa verse 1. Daniel chapter 5. Ruoko runonyora pamadziro pamutambo wamambo Bheshazari. Zvino mambo Bheshazari wakaitira madzishe ake ane chiuru chezana mutambo mukuru, akamwa waini pamberi paiwo vane chiuru chezana. Zvino Bheshazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa wake Nebhukadhinezari patemberi yaive paJerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Amen. I, I think takamboita mharidzo kuMidrand, asi Ishe vati tidzokorodze. E, inyaya inonakidza fani asi ichisiririsa futi because inyaya yekunyevera zvinouya nezvinogona kuitika mukereke yaMwari. She vari kuedza kutirayira kuti zvisazowanikwa zvichiitika mukereke yaMwari, nekuti izvi zvine chirevo kune vamwe vasina kukwanisa kunzwisisa mafambiro anoita Mweya Mutsvene waMwari. Haleluya. Hanzi mambo Bherishazari e, wakaitira madzishe ake ane churu chezana mutambo mukuru, akanwa waini pamberi pavo vane churu chezana. Haleluya. E, pakaita nguva yekuti Mwari, munoziva Mwari ndivo vanogadza madzishe. Mwari ndivo vanogadza, zvakangofanana nevatungamiri vekereke, Mwari ndivo vanogadza. Saka pakaita nguva yekuti Mwari vakatenderawo murume ainzi Nebhukadhinezari. Nebhukadhinezari akapiwa simba akabva ava neempire yakakura kwazvo. Saka zvaita Nebhukadhinezari e, ushe hwake kana umambo hwake hwakakura to a point yekuti e, anga akutoti he conquered almost the whole world. Saka zvaaita Nebhukadhinezari anga akupedzisira achiti anga asina dunhu rake chete. Aipedzisira achiti akanotapa kwaanotapa. Aipedzisira ati iwewe mambo iwewe ndakusiya uri mambo panapa. Ndiwe uchatonga vanhu ava but uri kutonga uri pasi pangu. Haleluya. E, kana pakawanikwa mambo aripo ari mambo asingateerere Nebhukadhinezari aigona kuurayiwa iye ozogadza waanoda. Kuti iwewe ndiwe waamambo, but uri mambo ari pasi paNebhukadhinezari. Saka paizoitwa yainzi tribute yekuti mambo uyu aiti kana vanhu vakachera gold kana chii yaizoendeswa ichienda kuna mambo Nebhukadhinezari, kuratidza kuti zveshuwa tinozviisa pasi penyu mambo, zveshuwa tinokuteererai, zveshuwa ndimi mutungamiri wedu. Saka kana changa chiri chikafu. Kana zvirimwa kana zvinokosha zvinowanikwa zvaizoendeswa kuratidza kuti ndo tiri kubvuma kutongwa nei. Senge zvinongoitwawo mumadzikereke kuti munhu anogona kuita kereke yake e, ogadzawo vafundisi vaanogadza. Vafundisi vanofanira kuratidza kuti tinozvininipisa pasi penyu mutungamiri. Vanoti kana zvipo zvinenge zvabviswa mukereke vachiendesawo kumukuru kuti aiwa Nebhukadhinezari tinoratidza kuti tiri pasi penyu. Chegumi chabviswa nevanhu tiri kuchiunza kwamuri. Haleluya. Saka zvakaitika Nebhukadhinezari akazoti afa ndobva kwauya mwana wake. Haleluya. Saka apa ndopanozonzi Bherishazari, Bherishazari anga ari mwana wake. Tinoona kuti ndofunga ivhesi 3 or vhesi 2. Vhesi 2 inoti zvino Bherishazari wakati amwa newaini Akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari exactly patemberi. Haleluya! Saka muri kuona kuti uyu uyu anga atori mambo but anga aine madzimambo anga ari pasi pake ende madzimambo aya ari kuverengwa achinzi anga ari ane churu chezana. Haleluya! Churu chezana that is 100,000 kuratidza kuti eh, umambo hwangu akakura ngokuti pane makings 100,000 ari pasi pako aunokwanisa kudeedza kuti hei ndine pati yangu uya vouya kupati ikoko. Haleluya. Saka zvakaitika ndezvekuti eh, during time yababa wake Nebhukadhinezari Vakaenda vakanopamba kuJerusarema, ndobva vapinda mutemberi, ndobva vatora midziyo yemutemberi. Vatora midziyo yemutemberi, ndobva vaichengeta mutreasury mavo. Haleluya! Saka ari kunzi iye Bherishazari akati adhakwa. Haleluya! Ndobva ati aiwa, doro rangu iri dai harisi kunyatsondinakira. Haleluya. Ndakuda kudhakwa kupfuura kudhakwa kwandiinako. Saka ndopaakati kuti adhakwe kupfuura kudhakwa kwaanga ainako, ndopaakati endai munotora midziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa patemberi muJerusarema, kuti mambo nemadzishe ake nevakadzi vake nevarongo vake vanwe nayo. Haleluya. Akamhenge achimwa zvake. But aimwira mumidziyo yake. But apa akazoti no. Ndakuda kumwira midziyo yakabva kuJerusarema. Haleluya. Papo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaiva paJerusarema. Iye mambo nemadzishe ake nemadzimai ake navarongo vake vakamwa naye. Haleluya! Ya, iyi nyaya iyi inoshamisa. Haleluya! Ngativerengerwe zvedu from verse 4 tichienda kumberi. Verse 4 Wakanwa waini, wakarumbidza vamwari vendarama nesirivhera nesirivheri nendarira nedare namatanda namabwe. Zvino nenguva iyeyo minwe yoruoko rwomunhu yakauya ikanyora pakatarisana nechigadziko chomwenje pasuko ramadziro eimba yamambo. Mambo akaona chanza choruoko rwakanga rwuchinyora. Ipapo chiso chamambo chakashanduka maari, pfungwa dzake dzikatambudzwa, zvifungo zvechiuno chake zvikazununguka, mabvi ake akarovana. Mambo akadanidzira achiti, Vauye nen'anga navaKedhia navafemberi. Mambo akataura akati kuna vakachenjera veBhabhironi, Ani naani angarava izvi zvakanyorwa akandizivisa kududzirwa kwazvo, uchafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa uketani hwendarama pamutsipa wake, uye uchava mubati wechitatu paushe hwangu. Haleluya. Saka mambo akati vaita zvavaita izvo zvatambotaura, e, vakazosvika pakuti vakaona pamadziro pakunyorwa runyoro. Haleluya. But mambo havana kuziva kuti runyoro rwuri kurevei, asi vakarohwa nehana vakatya. Haleluya. Saka mambo vakatanga kudeedza e, n'anga dzavo nemakedhiya nevakasiyana siyana vemubhabhironi vachida kuwana dudziro. Haleluya. E, zvinoitika izvozvo kuti vanhu vakaziva kuti pane runyoro ruripo, runyoro rwakanyorwa muBhaibheri. Haleluya. Asi runyoro urwu harisi runodudzirwa nemunhu wese wese. Vamwe vakaenda kwakasiyana siyana vakatsvaga dudziro, asi havana kukwanisa kuwana dudziro. Haleluya. Ee, tambotaura kuti mambo uyu anogona kufananidzwa kana nevamwe vane makereke avo avanotungamira, asi vanhu ava havana kuziva kuti chinosimbisa kutsvaga munhu ane mweya waMwari, asi vakada kutsvaga n'anga. Vamwe tinoona mazuva ano vanoenda kunotsvaga masimba, vanoenda kwakasiyana siyana. Haleluya. Vanoenda kwakasiyana siyana vachida kutsvaga kusimbiswa, vamwe vachienda kuNigeria, vamwe vachienda kune vakasiyana siyana vanonzi vane mbiri, vanokwanisa kusimbisa kuti vatyiwe kana kuti ministry dzavo dzisimbiswe. Haleluya. Uyu mambo uyu aitowo kana Faro, takanzwa Faro akaita the same thing. Moses paakauya, Faro akadedzawo n'anga dzake. Saka umwe neumwe nguva ino yatave tava nguva yekuti vanhu vanoda kuita zvinhu zvavo vanotsvaga kunosimbiswa, asi vari kuenda kusiriko, nekuti vanhu vangasimbiswe chete kana vachisimbiswa naMwari. Haleluya. Amen. E, saka uyu mambo uyu hanzi akadanidzira akati vauye nen'anga navaKaredhiya navafemberi. Haleluya. E, vamwe vanoenda kuvafemberi, vamwe vanoenda kun'anga, vamwe vanoenda kwakasiyana siyana. Haleluya. Asi vakashaya vanokwanisa kududzira. Haleluya. Handei pamberi. Vhesi 8. Ipapo wakachenjera wose wamambo wakapinda, asi vakanga vasingagoni kurava zvakanyorwa kana kuzivisa mambo kududzirwa kwazvo. Zvino mambo Bherishazari akatambudzika kwazvo, chiso chake chikashanduka maari, namadzishe ake akakanganiswa. Ipapo vahosi vakapinda muimba yomutambo nokuda kwamashoko amambo naamadzishe ake. Vahosi vakataura vakati, Imi mambo, raramai nokusingaperi. Pfungwa dzenyu ngadzirege kukutambudzai, chiso chenyu ngachirege kushanduka. Muushe mwenyu muno murume uno mweya waMwari vatsvene mukati make. Pamazuva ababa wenyu chiedza, chiedza nezivo nenjere zvakafanana nenjere dzawamwari zvakawanikwa maari. Mambo Nebhukadhinezari baba wenyu, ivo mambo baba wenyu vakamuita mukuru wavachenjeri nen'anga navaKedhia navafemberi. 12 Nokuti kuna Dhanieri wakatumidzwa Bherishazari namambo, kwakawanikwa mweya wakanaka kwazvo, nezivo, nokunzwisisa, nokududzira kurota, nokubudisa mashoko akavanzika, nokusunungura fundo. Zvino Dhanieri ngaadane, iye uchakuzivisai kududzirwa kwazvo. Haleluya. Amen. Ya, hanzi mambo akarwadziwa kwazvo achishamisika kuti chii chiri kuitika. Madzishe akashamisika, vese vakatadza kuzvinzwisisa. Haleluya. Asi muri kuona kuti mambo uyu paaiita zvekudhakwa aiita nevakadzi vakasiyana siyana. Haleluya. Zvichiratidzawo futi kuti iro vhangeri rinofanira kuteerwa, nekuti murume akatanga kuita zvevakadzi vakasiyana siyana vanomusvitsa pakurasika. Tanga kuroora uku, waroora uku, waroora uku, waroora uku, waroora. Vhangeri rinoziva kuti murume akasikirwa mudzimai mumwe chete, mudzimai akasikirwa murume mumwe chete. Honai kushamisa kwazvo kuti Vahosi vanga vasipo pakudhakwa ikoko, asi kuuya kwavahosi ndokwakazogadzirisa nyaya iyi. Vakutaura kuti ngatitsvagei murume ane mweya waMwari. Haleluya. Mambo vakazoteera, vakaudzwa kunzi, no, mese imimi muri kunzi vachenjeri, but nyangwe muchinzi vachenjeri hamukwanise kududzira runyoro. Haleluya. Sevamwe vazhinji vanozviita vachenjeri, vamwe vanozvipa matitle vachizviita mapasta, vamwe vachizviita maprofeti, vamwe vachizviita maticha, vamwe vachizviita maapostol, vamwe vachizviita maevangelist, vachizvigadza vasina kugadzwa naMwari. Tinovaona makereke akasiyana siyana vachiita kunge vanodzidzisa, vanoziva shoko raMwari, asi unozonzwa kuti no, dudziro iyi hapana mweya waMwari apa. Vanozviita vachenjeri but hapana dudziro. Haleluya. Saka iyi nyaya iyi yakatozoti yasvika pakudaro, ndobva yazodedzwa Dhanieri, anga apiwawo zita rekuti Bherishazari naNebhukadhineza. Haleluya. Dhanieri akazozoti adanwa kuti nyaya iyi igadzirisike, because vahosi vakati pavhesi 11, murusho hwenyu muno murume nomweya waMwari, une mweya waMwari vatsvene mukati make. Pamazuva ababa venyu chiedza nezivo nenjere zvakafanana nenjere dzavamwari zvakawanikwa maari. Mambo Nebhukadhinezari baba venyu, ivo mambo baba venyu, vakamuitira mukuru wavachenjeri wavachenjeri nan'anga navaKaredhiya navafemberi, nokuti kuna Dhanieri wakamutumidza Bherishazari mambo kwakawanikwa mweya wakanaka kwazvo. Neizvozvo nekunzwisisa nokududzira kurota nokubudisa mashoko akavanzika nokusunungura fundo. Zvino Dhanieri ngaadanwe, iye achikuzivisai kududzirwa kwazvo. Saka vhangeri raMwari kana tichida kurinzwisisa mukereke yaMwari, muchatoda kutsvagwa vana Dhanieri. Haleluya. Nekuti tikaita zvevachenjeri hatina kwatinosvika, tikaita zven'anga hatina kwatinosvika, tikaita zvevakeredhiya hatina kwatinosvika, tikaita zvevamadzimambo nemadzishe hatina kwatinosvika, asi tikatsvaga Dhanieri, tinowana dudziro. Haleluya. Ndambotaura kuti mweya waMwari unodudzira zvinhu zvakasiyana siyana, tikataura kuti mweya waMwari unopa mavision, tikataura kuti mweya waMwari unopa kana kurota. Ehe, kune vanhu vanorota zvimwe zvinobva kumweya yakaipa, asi mweya waMwari unorota futi, unopa kurota futi. Vamwe vanoti hatitende mukurota, tinotaura kuti vane mweya waMwari vane madreams anobva kuHoly Spirit, ende iwayo mukatarisa anogona kutodudzira zvinenge zvichiitika, zvakaitika nezvichaitika. Haleluya. Hande hedu pavhesi 13. Ipapo Dhanieri akauyiswa pamberi pamambo. Mambo akataura akati kuna Dhanieri, ndiwe uya Dhanieri wavana vaJudha vakatapwa, vakandotapwa kuvaJudha nababa vangu here? Ndakanzwa zvako kuti mweya waMwari uri mukati mako, uye kuti chiedza nezivo nenjere kwadzo zvinowanikwa mauri. Zvino wakachenjera idzo n'anga wakauyiswa pamberi pako kuti warave zvakanyorwa izvi, wandizivise kududzirwa kwazvo, asi wakakoniwa kundizivisa kududzirwa kwechinhu ichi. Asi ndakanzwa zvako kuti unogona kududzira nokusunungura fundo. Zvino kana ukagona kurava zvakanyorwa nokundizivisa kududzirwa kwazvo, uchafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa ketani yendarama pamutsipa wako, uye uchava mubati wechitatu paushe hwangu. Ipapo Dhanieri akapindura akati pamberi pamambo, Garai henyu nezvipo zvenyu, ipai henyu mumwe mibayiro yenyu. Kunyange zvakadaro, ndicharavira mambo zvakanyorwa nokumuzivisa kududzirwa kwazvo. Imi mambo, Mwari wokumusorosoro wakapa baba wenyu Nebhukadhinezari ushe noukuru nembiri noumambo. Zvino nokuda kwoukuru hwaakamupa, vanhu vose namarudzi ose namarimi ose wakadedera nokutya pamberi pake. Waiuraya waaida kuuraya, wairaramisa waaida kuraramisa, waikwidziridza waaida kukwidziridza, nokuderedzera waaida kuderedza. Asi mwoyo wake wakati uchizvikudza, nomweya wake uchizviomesa kusvikira achiita manyawi, wakabviswa pachigaro chake choushe, wakamutorera kubwinya kwake. Kubwinya kwake. Haleluya. Saka Dhanieri akati adedzwa manje, ndobva auya Dhanieri akatanga kutaura namambo. Tinoona kuuya kwemurume ane mweya waMwari, ende tinoona futi mabatiro emurume ane mweya waMwari, because murume ane mweya waMwari anoudzwa kunzi a ah, tamboedza zven'anga zvaramba, tamboedza zvevachenjeri zvaramba, tamboedza zvemadzishe zvaramba, asi tanzwa kuti iwewe une mweya waMwari, chiuya utidudzire. Akati ha, zvidiki izvozvo, because mweya waMwari ndiwo unodudzira, kwete inini, saka hativhunduke, tinozvikwanisa. Haleluya. Obva audzwa kunzi no, iwewe tichakubhadhara mari, tichakupa mari zhinji zhinji, tichakupfekedza nguo, tichakupfekedza cheni, tichakupfekedza chii. Si munoona zvinoratidza munhu ane mweya waMwari? First thing chamunoona, munhu ane mweya waMwari haakarire mari. Ava vazhinji ava vanenge vachitarisira mapresents, vanenge vachitarisira magifts, vanenge vachitarisira kubhadhara. But munhu ane mweya waMwari anoziva kuti chandakapiwa naMwari ndakachipiwa mahara. Zvino kana ndakachipiwa mahara naMwari, ko ndinogoda kuzoita mari nacho sei? Haleluya. For freely it was given to me, freely I should give to others. Mukaona munhu waMwari anoti kuti ndikunamatire unofanira kundibhadhara, kana kuti ndikuparidzire unofanira kundibhadhara, ita question mark. Munhu waMwari anofanira kuziva kuti basa nderaMwari, saka handifaniri kubenefita from there. Haleluya. Tinoona ana men of God vanoita take advantage of people, vanopedzisira vakumanikidza vanhu kuti handikunamatire kana usina kubhadhara. Tinozvinzwa zvichitaura, vanhu vanotanga vabhadhara mari even kutsangana naye chaiko. Vamwe vanobhadhara mari vonzi unofanira kubhuka muhotel mangu, kana kunzi unouya kwandiri mouya negift, mouya nemari. Man of God vakakuona uchiuya chisina chipo, chiso chatochinja. Kana woman of God vakauya uchiuya usina chipo, chiso chatochinja. Chiso chinonyevenuka chete kana wauya nepresent. Ah, Daniel anga asina kudaro. Daniel aibva atotaura kuti garai nezvipo zvenyu, garai necheni dzenyu, garai nemari yenyu, asi ndichakubatsirai. Haleluya. Hanzi garai henyu nezvipo zvenyu, ipai henyu mumwe mubayiro wenyu. Kana muine vamunoda kupa, ipai zvenyu. Kana iri mari, ipai henyu kunherera. Kana iri mari, ipai henyu kushirikadzi. Kana iri mari, ipai kune vanotambura. Kana vari vana vanonzi endesai mari iwe kuvabereki venyu muvachengete, kana kuvana venyu muvarere, kwete kuti ndizokupedzerai mari vana venyu musingakwanisi kuvachengeta, kana vabereki venyu. Umwe unoona munhu achichengeta man of God, but vabereki vake haagoni kuvachengeta. Haleluya. Iye man of God wacho haarohwe nehana kuti munhu uyu anouya onditengera motikari, but baba wake chaiwo haana kuvatengera motikari. Man of God haarohwe nehana. Kukara ndokwakabata man of God, anongoda kudya chete. Haleluya. Man of God anoda kuzadza matura nemari yemusangano. Man of God anoda kufamba nemota inotyisa, kuonekwa neBentley, neRolls Royce, neLamborghini. Asi man of God vakanzi tibatsireiwo, munhu akashoterwa nemari yerent, man of God haakwanisi kubatsira vanhu. Haleluya. Asi anoti kunyangwe zvakadaro taravira mambo zvaakanyora, nokuti muzivisa. Nekukumuzivisa kududzirwa kwazvo. Imi mambo, Mwari wekumusorosoro wakapa baba venyu Nebhukadhinezari ushe noukuru nembiri noumambo. Zvino nokuda kweukuru hwaakamupa, vanhu vose namarudzi ose namarimi ose vakaderera nokutya pamberi pake. Waiuraya waaida kuuraya, wairaramisa waaida kuraramisa, waikwiridzira waaida kukwiridzira, nokuderedza waaida kuderedza. Asi mwoyo wake wakati uchikudzwa, nomweya wake uchizviomesa, kusvikira achiita manyawi, wakabviswa pachigaro chake choushe, vakamutorera kubwinya kwake. Akadzingwa pakati pavanakomana vavanhu, nomwoyo wake ukaitwa sowemhuka. Akandogara nembizi, akadyiswa uswa senzombe, muviri wake ukanyoroveswa nedova rekudenga, kusvikira aziva kuti Mwari wokumusorosoro unobata ushe pakati pavanhu, uchiupa waanoda. Haleluya! Nyaya iyi yakaitika nekuti Nebhukadhinezari anonzi akabata umambo ari mwana mudiki still. Nebhukadhinezari was in his early 20s, but in his early 20s kudaro anga conquer the whole world. Imagine uri mwana mudiki from 17 to 20, the whole world iri kutarisa kwauri. Saka akasvika pakuzvikudza Nebhukadhinezari, aita senge akupenga, drunk with power. Ndakamboparidza rimwe zuva ndikati Nebhukadhinezari paakavaka chiumbwa chiya chiya, changa siri chiumbwa cheumwe mwari, it was an image of himself, because Nebhukadhinezari akasvika pakubhilivha kuti hakuna anything else greater than him. Kana vamwari vaimbonamatwa nevanhu, akati iye hakuna vanopfuura inini, ini nditori mwari pachezvangu. Saka anga kuti vanhu vanofanira kunamata ini. Zvinoitika dzimwe nguva kuti munhu anosvika paukuru hwekufunga kuti iye ndiye anofanira kunamatwa, zvikuru sei mumakereke umu. Munhu anopedzisira nekuti ministry yafamba, ministry yakura, osvika pakuti vanhu ngavandinamate. Dzimwe nguva munhu haatauri kuti vanhu ngavandinamate, kutaura those exact words, but maactions ake anoratidza kudaro. Maactions emunhu anoratidza kuti ari kuti vanhu ngavandinamate. Haleluya! Tiri kufamba mbichana mbichana, zvinyoronyoro, sevanhu vari muprogramu yavo, kuti tinyatsonzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei zvinhu izvi. Haleluya! Nebhukadhinezari akasvika pakuti anga kutiita maappointments ake, aigona kuderedza waanoda kuderedza, aigona kukwiridzira waanoda kukwiridzira. Akanzwisisa Nebhukadhinezari kuti panyika panapa ndini mukuru, asi akakanganwa kuti zvaari kuita izvi zviri kuitika nekuti Mwari ndivo vamutendera. Nebhukadhinezari aifanira kurangarira kuti Mwari ndiye mukuru. Zvikasvika panguva yekuti Nebhukadhinezari akaendeswa musango, akapengeswa naMwari kuita semhuka, akatanga kudya uswa, abuditswa mupalasi. Mwari vachida kuratidza Nebhukadhinezari kuti kuita mambo ndini ndinopa simba rekuti munhu aite mambo, ende ndinogona kubvisa paumambo ihwohwo. Ende chimwe chinhu chakaitwa naMwari chinoshamisa chekuti Mwari vakapengesa Nebhukadhinezari, vakamubvisa, vakamisa musango, but God did not replace him. Kingdom yakaramba ichirana Nebhukadhinezari ari musango achidya nembizi. Haleluya! Akaita nzara dzakareba semhuka, akakambaira semombe, akatanga kufura achidya mahuswa, but God was sitting on the throne. Mwari vaida kuratidza kuti ndivo vanotonga. Haleluya! Saka Mwari ndivo vaitonga panguva iyoyo. Hakuna mumwe mambo akauya akati Nebhukadhinezari apenga, hachisipo pachigaro, hapana aripo, saka ndaakuenda. Muri kuona zvinoita Mwari? Haleluya! Kusvikira Nebhukadhinezari mwoyo wake wazonzwisisa kuti a ah, Mwari ndiye Mwari, akatendeuka. Nebhukadhinezari atendeuka kudaro, Mwari vakamudzorera pachigaro. Haleluya! Asi imi Bherishazari, mwanakomana wake, hamuna kuzvininipisa mwoyo wenyu, kunyange makanga muchiziva zvose. Haleluya. Saka Bherishazari ari kuedza kutsanangurwa kunzi iye umambo hwake hwakauya sei, akazosvika sei pakuita mambo mukuru kudai Bherishazari, because Mwari vakasvika pakufinwa nekunetsa naNebhukadhinezari. Ndobva mambo Mwari vati, alright, ndakubvisa Nebhukadhinezari, ndakugadza mwana wake Bherishazari. Haleluya. Saka apa anga ari kupiwa history yekuti iye Bherishazari anzwisisa kuti kuzogara pachigaro apa akasvika sei pakugara pachigaro. Haleluya. Handei pavhesi 23. Vhesi 23. Asi makazvikudza pamberi paShe wokudenga. Midziyo yeimba yake yakauyiswa pamberi penyu, imi namadzishe enyu navakadzi venyu navarongo venyu, mukanwa waini nayo, mukarumbidza vamwari vesirivheri nendarama nedare namatanda nemabwe, zvisingaone kana kunzwa kana kuziva. Asi iye Mwari wakabata mweya wenyu muruoko rwake, unoziva nzira dzenyu dzose, hamuna kumukudza iye. Amen. Saka akuudzwa manje kuti mukuzvikudza menyu makasvika pakurasika. Haleluya. Mistake yakaita Bherishazari ndeyekuti Bherishazari akatora midziyo yemutemberi, midziyo yainzi inokosha. Haleluya. Zvinoita Mwari kana vachivaka kereke yavo, vanovaka kereke yavo, but havaisiye iri yega. Tambonzwa kuti ndivo vanopa zvipo, saka vanopa zvipo. Mwari pavanopa zvipo paya paya ndokugadza kwavanenge vachiita midziyo yavo yakakosha. Tichaita rimwe zuva kana Ishe vakatirangarira mharidzo yemidziyo yakakosha. Haleluya. Saka Mwari ndobva vaita mavessels of honor. Pane anonzi mavessels of honor, ndopavanogadza mavessels of honor. Haleluya. Saka midziyo iyi inenge ichinzi ndeyemutemberi. Haleluya. Asi Bherishazari anoti, ndiri mambo inini, ndinokwanisa kutora midziyo iyoyo ndomwira waini mumidziyo iyoyo. Zvinogumbura Mwari. Ichi chidzidzo ndechekuti kana wanzi iwewe utungamire mukereke, unofanira kunzwisisa kuti Mwari pavanovaka temberi yavo vanoita midziyo yavo inokosha. Haleluya. This is a problem in the church right now, where people think they have power over the vessels of honor. Ukarangarirwa naMwari kuti uri kutungamira mukereke mune mavessels of honor, God honors the office of those vessels. Unotofanira kuabata mavessels iwayo nekutya neungwara, otherwise ucharwadzisa mavessels of honor aMwari, wotanga kuita zvaunoda nemavessels of honor aMwari. SaBherishazari akati, iwayo egold iwayo hunzai kuno, makapu egold, uda kuamwira waini. Haleluya. Wotanga kutamba bhora, wotanga kutamba politics muchechi yaMwari. Munhu akagadzwa naMwari kunzi ndomuita apostle, unomutsikirira uchimuita zvaunoda. Munhu akagadzwa naMwari kunzi ndomuita prophet, woita zvaunoda naye. Munhu akagadzwa naMwari kuti uyu ndichamuita ticha, womuita zvaunoda. Munhu akagadzwa naMwari kuti uyu ndichamuita pastor, asi iwe unoita zvaunoda naye, unomutambisa bhora, hauchamutreate with respect. Uri kumuita kunge munhu muempire yako wega, mukingdom yako wega. Munhu akaitwa evangelist naMwari, wotanga womukonesa kuti mharidzo yaanofanira kuparidza kuvanhu ndiwo unomupa mharidzo yekuparidza iwewe. Wotanga womupopotera kuti usaparidze zvakati, usaparidze zvakati, asi paridza zvakati. Ndo chivi chaBherishazari. Haleluya. Ndo chivi chakaitwa naBherishazari ichocho. Asi makazvikudza pamberi paShe wokudenga. Midziyo yeimba yake yakauyiswa pamberi penyu, imi namadzishe enyu navakadzi venyu navarongo venyu, mukanwa waini nayo, makarumbidza vamwari vesirivheri nendarama nendari. Ee, sirivheri nendarama inorasa vanhu vazhinji. Vanhu vanotanga kuita zvavanoda, votanga kurasika kusiya Mwari nenyaya yesirivheri nendarama. Haleluya. Vakatanga kunamata Mwari vamatanda nemabwe. Takataura nyaya yematanda, yevanhu vanonamata matanda. Takaitaura, ndofunga pane 2 3 weeks taita mharidzo yematanda. Haleluya. ZvaMwari zvisingaoni kana kunzwa kana kuziva, asi iye Mwari wakabata mweya wenyu muruoko rwake, unoziva nzira dzenyu dzose, hamuna kumukudza iye. Haleluya. Handei pavhesi 24. Verse 24. Naizvozvo chanza choruoko chakatumwa chichibva kwaari. Zvakanyorwa izvi zvakanyorwa, zvino zvakanyorwa ndezvizvi, Mene, mene, tekere, ufasini. Kududzirwa kwechinhu ichi ndikoku, Mene, Mwari wakarege, wakaverenga mazuva oushe hwenyu akagumisa. Tekeri, iwe wayerwa pachiyero ukawanikwa wakareruka. Peresi, ushe hwako hwakamurwa, wapiwa vaMedhia nevaPezhia. Ipapo Bherishazari akaraira akafukidza Dhanieri nguo tsvuku, vakamushongedza uketani hwendarama pamutsipa wake, akamuti akaparidza pamusoro pake kuti ave mubati wechitatu paushe hwake. Nousiku ihwohwo mambo Bherishazari muKedhia wakaurawa. Dhariasi muMedhia akapiwa ushe ana makore anenge 62. Haleluya. Saka murume ane mweya mutsvene waMwari akududzira manje. Haleluya. Sezvakanga tichitaura kuti mukereke yaMwari muchada kunzi titsvage vana Dhanieri. Haleluya. Nekuti hatingangoti tingoparidzirwa nemunhu wese. Zvinoda kutungamirwa nemweya mutsvene waMwari. Nekuti tikatungamirwa nemweya mutsvene waMwari, vana Dhanieri vachakwanisa kududzira runyoro. Haleluya. Saka Dhanieri ndobva atanga kududzira manje kuti mene mene tekere ufasi, kuti imi mambo mene Mwari waverenga mazuva ushe hwenyu akaugumisa. Haleluya. Amen. Tekeri, iwe wayerwa pachiyero ukawanikwa wakareruka. Peresi, ushe hwako wakamurwa ukapiwa vaMedhia nevaPezhia. E, zvinogona kudaro kuti umwe munhu anogona kunge akadanwa naMwari akambopiwa chigaro, asi nekuda kwekubata kwake Ishe vanosvika pakuona kuti ah, no, I cannot let this go on. Wotoona wototi ndayera mafambiro ako ndikaona kuti mafambiro ako haana kuringana, ndayera mabatiro ako ndikaona kuti haana kuringana, saka ndotoona kuti zviri nani chigaro chandaa ndambosiya kuti utore iwewe ndakuchitora ndichichipa vamwe. Haleluya. Saka zvinoita Mwari manje panguva iyoyo, either Mwari vanogona kuuraya kuti ubve pachigaro ichocho, kana kuti Mwari vanoti no, ucharamba wakagara pachigaro ipapo, but because I won't recognize it, mweya wangu unobva mukereke imomo. Haleluya. Wozongosara wakungogara pachigaro, but chava empty, mweya waMwari hamuchisina. Sezvatakambotaura tikati Adhamu akanzi nemusi waunodya muchero uchafa zvachose. Vanhu havana kuziva, vakafunga kuti kuri kutaurwa kufa kwaakazoita after 900 and something years, but Adhamu aitonzi atofa ipapo. Zvinoita Mwari manje ndezvekuti Mwari vanoti watofa, mweya waMwari unobva ipapo, kwavari vatorekodha kuti wafa. Vanhu vanenge vachikuona uchifamba, but kuna Mwari wakafa. Ndo panonyorwa paipai kuna Revelations, kuna Zvakazarurwa, kunzi unonzi uri mupenyu but wakafa. Ndo zvinorehwa izvozvo, kuti kuna Mwari vanenge vachitokuona wakafa, vanhu vachikuona uri mupenyu. Vanhu vachikuona wakamira papulpit uchiparidza, vanhu vachikuona uchipfugamirwa, uchiti ukasvika paairport vanhu vanopfugama, vanhu vachikuona uchiremekedzwa, vanhu vachikuona uchipiwa mapresents nemari, vanhu vachikuona uchipiwa chegumi, but kuna Mwari unonzi wakafa. Haleluya. Eh, hanzi usiku humwe chete ihwohwo, usiku humwe chete ihwohwo mambo akaurawa, kingdom ikaenda. Haleluya. Changoti tipedzisei, yanga iri nyaya yemweya mutsvene yatanga tichifanira kupedzisa kuti tinzwisise kuti munhu ane mweya mutsvene waMwari anofamba sei. Because remember, mharidzo yedu from last week yanga iri yevanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. Tikanzwisisa kuti simba idzva ravanopiwa isimba remweya mutsvene. Saka vanhu vane mweya mutsvene waMwari vanoita sei? Vanofamba sei? Tinovaona sei? Ndobva taona Dhanieri kuti anga azere nemweya mutsvene waMwari, akakwanisa kududzira zvakanyorwa. Just like right now today, munhu ane mweya mutsvene waMwari anofanira kunge achigona kududzira runyoro rwakanyorwa neruoko rwakanyorwa muBhaibheri. Mharidzo yedu yanhasi tichaiwana iyo mumabasa evapostori, Acts chapter 15 if I'm not mistaken. Totangira pavhesi 7. Hatisi kudzidza zvakawanda stereki nhasi, changoti mbichana mbichana tichienda zvakanyorovera kudai, sevanhu vane nguva vari pakuzvinyima, sevanhu vari pamunamato kudai, vanhu vaneta, vane hope, vane nzara, asi tichanzwa hedu shoko raMwari mbichana mbichana tichidzidza. Handei kwabasa vevapostori chapter 15 verse 7, I think iri papage 132. Tangira iri basa chapter 7. Ungano paJerusarema pamusoro pokudzingiswa nokuchengeta murayiro waMozisi. Verse 7. Zvino nharo huru dzakati dzawapo, Petro akasimuka akati kwavari, Varume hama, munoziva kuti kubva pamazuva akare Mwari wakandisanangura pakati penyu kuti vahedheni vanzwe shoko reivhangeri nomuromo wangu vatende. Zvino Mwari muzivi womwoyo wakavapupurira akavapa Mweya Mutsvene sesu. Haana kutsaura pakati pedu navo, zvaakanatsa mwoyo yavo nokutenda. Naizvozvo zvino munoidzireiko Mwari, muchiisa pamitsipa yavadzidzi joko rakanga risingagoni kutakurwa namadzibaba edu kunyangwa nesu? Asi tinotenda kuti isu tichaponeswa nenyasha dzaShe Jesu nomutoo mumwe nawo. Ipapo vanhu vazhinji vose vakaramba vanyerere, vakateerera vanaBhanabhasi naPaul vachirondedzera zviratidzo nezvishamiso zvakaitwa naMwari navo pakati pavahedheni. Zvino vakati vanyarara, Jakobho akapindura akati, Varume hama, nditeererei. Simeoni wakarondedzera mutangiro waMwari kumutswa kumutsa vahedheni kuti atore kwavari vanhu vezita rake, namashoko avaprofita anobvumira izvozvi, sezvazvakanyorwa zvichinzi, Shure kwaizvozvi ndichadzoka, ndivake temberi, temberi yaDhavhidhi yakawa, ndichavakazve matongo ayo, ndichaimutsa, kuti vakasara kuvanhu vatsvake Ishe, navahedheni vose wakadanwa nezita rangu, ndizvo zvinotaura Ishe, unozivisa izvozvi zvose kubva pakutanga kwenyika. Haleluya. Apa apa yanga yakaita seconvention, maapostles ese akasangana. Haleluya. Kubvira kunana Simon Peter, vana John, vana Barnabas, vana Paul, vana Silas, vese vakasangana panzvimbo 1. Haleluya. Vamwe vanoti ndo kutanga kwakaita kereke. Haleluya. Vakuti right, saka vakomana, zvatiri kupinda mubasa, tagamuchira Mweya Mutsvene waMwari tese, taakuparidza tese, but tichafamba sei? Haleluya. Nhasi is a very special day, izuva richazorangarirwa muhistory. Kana pakazoita vanonyora mahistory books, vachanyora nezvekuda kwezuva ranhasi. Nekutenda nekunzwisisa, ndanzwa Mweya waMwari uchiti tinofanira kuverenga this passage because vanhu vanofanira kunzwisisa kuti discussion yatichaita nhasi yakafanana nediscussion yakaitwa zuva iri, nekuti panga paine nguva yekuti vanhu vanga vasinganzwisise kuti vofamba sei. Vamwe vanga vachiri muOld Testament, vamwe vanga muNew Testament, vamwe vanga vachiri kuti no, ruponeso nderwevajudha chete, ende vanhu vanofanira kutanga vadzingiswa kuti vanzi vatsvene, otherwise havasi vatsvene. Ndobva pamboita time yekuti vana Pauro vanga vari kuparidzira vahedheni, vahedheni vachitendeuka, vahedheni ndobva vatanga kuberekwa kutsva. Ukazosvika patime yekuti vahedheni vanga vakutogamuchirawo chi Mweya Mutsvene, vamwe vadzidzi vakatanga kuti aiwa, it's not possible, Mweya Mutsvene ndewevajudha, hazviite kuti Mweya Mutsvene uende kuvahedheni. Haleluya. Ndobva vazoratidzwa kunzi aiwa, varipo vamwe varipo, huyai muone. Vakationawo zveshuwa, vahedheni vari kuita sei? Vari kugamuchira Mweya Mutsvene. Ndobva watosvika pakutendeuka, wozoona kuti a ah, tanga tiri wrong, tanga takarasika. Haleluya. Tinoona mabatiro aita makereke. Vamwe tatiri mumadzikereke akasiyana siyana, tine dzidziso dzataatinadzo dzataiteera, dzimwe dzakatsaukana, dzimwe taatisingazive kuti Mweya Mutsvene waMwari unogona kupindawo muvanhu. Taingoziva kuti Mweya Mutsvene unopinda mutungamiri, ende mutungamiri ndiyega anotaura naMwari. Asi pakazosvikawo pakuona kuti aiwa, Mwari vanotaura nevanhu vavo, kusvikira vanhu taakuziva manje in this ministry iri kutanga yezvinezvi, kereke yaMwari yakazodzwa, vanhu vaakuziva kuti Mwari vanotaura nevanhu vavo. Mwari havatauri nemutungamiri chete. Haleluya. Sekuonawo kwakaita madisciples kuti ei, vahedheni vanogamuchira Mweya Mutsvene waMwari. Haleluya. Kereke inozodzwa, vanhu vari mukereke vanozodzwa, vanozodzwa neMweya Mutsvene waMwari. Saka vanhu vese vemukereke yaMwari vanofanira kusvika pakugamuchira ruombeko rwemasimba emweya Mutsvene waMwari kuti vataurewo naMwari wavo, Mwari wavo achitaurawo navo. Haleluya. Zvataimbodzidziswa kare zvinofanira kupfuura, zvekunzi Mwari vanotaura nemutungamiri chete. Haleluya. Kana zvekudzingiswa zvinopera. Ndobva Simon Peter akataura kuti tinotakuriseiko joko rairemera vana baba vedu? Vana baba vedu vakafamba nedzidziso dzimwe dzadzakaoma, dzimwe dzanga dzisingagamuchiriki, dzimwe dzanga dzisingaunze ruponeso, dzaingomanikidzira vanhu kutoita senge vari muOld Testament, nekuti tinotaura takabuda mumurayiro, but ukada kuzvitarisisa chaizvo unoona kuti vanhu vanga vachiri mumurayiro. Haleluya. Ndo zvanga zvichitaura Simon Peter kuti joko iri harifaniri kuwanikwa pakati penyu. Haleluya. Vanhu vanotanga kuudzwa kunzi no, kana tichipinda mukereke tinofanira kudai so. Munhu haanganamati asina kupfeka suit and tie. Ijoko iroro rimwe rakasunga madzibaba edu kusvikira panguva yekuti nanhasi madzibaba edu anogona kutotadza kufunga kuti tiri kunamata Mwari vakationa tichipinda mukereke tisina kupfeka suit and tie. Haleluya. Asi muvhangeri wozoona kuti hapana vhesi yakambonyorwa kunzi munhu anofanira kuverenga kunamata akapfeka suit and tie. Haleluya. Zvakawanda zvimwe zvatinogona kupa semaexample, joko raingoremedza madzibaba edu. Haleluya. Kana nyaya yendinogara ndichitaura, nyaya yechegumi, kuti chegumi chinodiwa nevaparidzi vanokara, machurch leaders anokara, anomanikidzira vanhu mujoko rechegumi. But chegumi ndecheOld Testament. MuNew Testament handisati ndaona pakanyorwa nezvechegumi. Haleluya. MuNew Testament vanhu vanobvisa inonzi free will offering, because New Testament is guided by love. When you show love to your God, you give zvinobva pamwoyo wako, hauchaita zvekutemerwa. Haleluya. Ndiro rimwe joko rimwe raitaurwa futi naSimon Peter. Kuti tinoramba takaremedza vanhu nejoko. Saka nhasi tichaita madecisions atichaita inspired by the Holy Spirit, emafambiro atichaita ekuti vanhu vanzwisise kuti kana tichitanga service yedu tinotanga sei. Tiri kutaura here isusu kuti tikasaimba two songs from the hymn book, Mweya Mutsvene waMwari haudzike? Tiri kutaura here isusu kuti tikasaparidza neShona, Mweya Mutsvene waMwari haudzike? Tiri kutaura here isusu kuti tikaparidza neimwe language kana neChirungu, Mweya waMwari haudzike? Haleluya! Ndo zvanga zvaakuitika ipapo manje. Saka vana Bhanabhasi vaitaurawo manzwiro avakaita Mweya Mutsvene waMwari, vana Pauro vachitaurawo manzwiro avakaita Mweya Mutsvene waMwari, vana Simon Peter vachitaurawo, vana Bartholomeo vachitaurawo, umwe neumwe achipa input yavo inspired by the Holy Spirit of God. Ndo pavakatanga kuisa madoctrine echurch. Haleluya! Apa James akazosumuka achitaura, ndobva atiye, "Varume, hama, nditeererei." O, ndiSimeoni vakarondedzera mutangiro waMwari kumutsa vahedheni kuti atore kwavari vanhu zita rake. Namashoko avaprofita anobvumirwa izvozvo, sezvakanyorwa zvichinzi, 'Shure kwaizvozvo ndichadzoka ndivake tebhenikeri yaDhavhidhi yakawa, ndichavakazve matongo ayo, ndichiimutsa." Zveshuwa kereke yaMwari yanga yawa. Tiri kuona nekafambiro kanga kachiita zvinhu, ende vanhu vese vari muno ndinodayira kuti vari kutenda kudaro kuti yanga yawa, ndosaka vari muno. Asi Mwari vari kutaura kuti ndichaimutsa zvakare. Saka ezvino izvi kutenda kwedu ndekwekuti kupinda mukereke ino ndekwekuti tiri kutenda kumutswa kwekereke naMwari. Haleluya! Hanzi ndichavaka matongo aya ndichiimutsa, kuti vakasara kuvanhu vatsvake Ishe, nevahedheni vose vakadanwa nezita rangu, ndizvo zvinotaura Ishe, unozivisa izvi zvose kubva pakutanga kwenyika. Haleluya! Saka isusu tese tiri muno tiri kudayira kuti Mwari is rebuilding his church, uye vese vakasanangurwa naMwari, vakadanwa naMwari, vanofanira kuuya vachizowana kereke ino iri mhenyu, vachiwana ichifamba nenzira inofadza Mwari. Haleluya! Handi hedu pavhesi 19. Naizvozvi ini ndinoti, ngatirege kugumbusa avo pakati pavahedheni vakatendeukira kuna Mwari, asi tivanyorere kuti varege zvakashatiswa nezvifananidzo noupombwe nezvakadzipwa neropa. Nokuti Mozisi kubva pamarudzi ekare waiva nawa nomuparidza paguta rimwe nerimwe, achirabva mumasinagoge sabata rimwe nerimwe. Haleluya! Saka varume ava vakazoti, no, mitemo yanga yakawandisa iyi, ah, tiri kuomesera vanhu. Ezvino izvi sitoziva kuti tinoponeswa nenyasha. Saka zvatinoponeswa nenyasha, tumwe tumutemo mutemo twaturipotu, there is no need yekuti vanhu varambe vachizviita, vanhu kuti varambe vachiuya neupfu, vanhu varambe vachiuya necooking oil, vanhu vachiuya kuchechi. Hazviponese vanhu izvi, asirizvo zvinoendesa kudenga. But pane zvanga zviripo zvakataurwa naMozisi, chatingataurire vanhu kuti varegere kuita ndezvekuti ngativanyorerei tsamba, takuudza mabranch ese kuti kana vanhu vati vari kuda kuteerera Mwari, ngavarege zvakashatiswa nemufananidzo. Haleluya! Saka zvese zvakadeketera tinogara tichiparidza kuti ndakambobvunzwa, I think last week, kuti kana munhu akaita chikosoro achiziva hake kuti muti wemupuranga mashizha awo anogona kurapa chikosoro, chingave chivi here? Tikataura kuti aiwa, Mwari ndiye akasika mashizha, ndiye akasika midzi, ndiye akasika miti, ndiye akasika maherbs, hachisi chivi. Asi chinova chivi kana uchienda kun'anga uchinopiwa nekuti zvinenge zvakadeketerwa kumifananidzo. Haleluya! Saka vanhu ngavarege zvakadeketerwa kumifananidzo. Kana vanhu vachienda kurufu vanopiwa nyama yekudya. Nyama iyi kana iri yevahedheni vanodeketera nyama iyi. Saka zvinonzi nyama yakadeketerwa haifaniri kudyiwa. Kana ari vanhu vakavhunza vakati ko traditional attire tinoda kupfekawo traditional attire yedu yakaipa here? Tikati no, ukapfeka African attire hachisi chivi. Ukapfeka hako Nigerian dress yako kana Xhosa dress kana Zulu dress kana chii hachisi chivi. Asi chinova chivi kana zvakadeketerwa kuna vamwari venyika ino. Haleluya. Ndo zvinoita kuti zvizonzi machira eretso nemadumwa nechii zvakaipa because zvinenge zvakadeketerwa. Haleluya. Kana tsvimbo kana hari kana ngoma hachisi chivi kuva nehari mumba, hachisi chivi kuva netsvimbo mumba, hachisi chivi kuva nemachira mumba. Asi kana ari machira akadeketerwa chava chivi. Haleluya. Kana tsvimbo iyi iine zvainoreva spiritually ya chava chivi. Kana ngoma iyi iine zvainoreva spiritually chava chivi. Because ngoma tinogona kutozoti taane ngoma yemubhendi tiiridza ngoma tichiimba muchechi hasisi chivi. Asi kana iri ngoma iya iya inoitiswa zveun'anga nezveuroyi chava chivi. Haleluya. Saka hanzi a zvakadeketerwa zvakashatiswa nemifananidzo ngatiregere. Kune tinogara tichiparidza kuti chinonzi mufananidzo chii. Ndofunga vanhu vese vari muno vakuziva kuti chatinoti mufananidzo chii. Neupombwe, upombwe ndofunga tese tinoziva kuti chii chinonzi upombwe. Upombwe hunobatanidza vasina kuroorwa, vakaroorwa nevanorambana nevavakaroorana navo vozonoroora kana kuroorwa nemumwe vavakaroorana navo vaya vachiri vapenyu. Upombwe iwowo. Haleluya. Nezvakadzipwa. Panguva iyi vanhu vaiita marituals ekudzipa instead yekuuraya huku voita yekudzipa kuti ife vadye. Haleluya. Kana mombe varipo vanonzi vanoita zvemashave nezvekusvikira vekuti vanogona kusvikirwa zvekudzipa mombe kusvika yafa. Haleluya. Neropa hazvitenderwe. Ndofunga takambozviparidza kuti nyama kana ichidyiwa nyama ngaibikwe. Nyama ngaibikwe. Shoko raMwari rinotaura kuti hatifaniri kudya ropa nekuti upenyu huri muropa. Saka kana zviya zvinoitwa nevarungu zviya zviya zvekunzi nyama inofanira kudyiwa ichiine turopa turi kubuda ndokuratidza kuti uri modern, uri advanced, uri wechirungu. Chivi chiya chiya. Kana uri murestaurant unovhunzwa kuti nyama yako toita sei? Toita here medium rare? Toita here rare kana kuti blue? Chinenge chiri chivi ichocho. Kana iri liver, vamwe vanoti liver kuti inake inofanira kusiiwa ichibuda ropa. Chivi ichocho. Vamwe vaitomboti vanoti ropa riya riya rinobikwa roitwa inonzi musiya. Aiwa, shoko raMwari riri kuramba riri kuti no. Haleluya. Nekuti Mozisi kubva pamarudzi akare waiva navanomuparidza paguta rimwe nerimwe, achirabwa mumasinagogo sabata rimwe nerimwe. Izvi zvaitoitwa kwese kunenge kuine vana vaMwari vachirangaridzwa kuti izvi zvakaipa zvinovasvibisa. Haleluya. Andei pa verse 22. Verse 22. Ipapo vaapostora navakuru nekereke yose vakati zvakanaka kuti vasanangure varume pakati pavo, vavatumire Antioko pamwe chete naPauro naBhanabhasi, vaiti Judhasi wainzi Bhasabhasi naSairasi, vakuru pakati pehama. Vakanyora Mwari vakaituma navo yaiti, Vaapostora navakuru pahama, kuhama dzokuvaHedheni paAntioku napaSiria napaKirikia, mufaro. Zvatakanzwa kuti vamwe vakabva kwatiri, zvatisina kurayira Vakakukanganisai namashoko, vachidziyanisa mweya yenyu. Takati nomwoyo mumwe zvakanaka kuti tisanangure varume tivatumire kwamuri pamwe chete naBhanabhasi naPauro, vadikanwa vedu, vanhu vakazvidza upenyu hwavo nokuda kwezita raShe wedu Jesu Kristu. Zvino tatuma Judhasi naSairasi, ivo vanozokuudzai vamene izvozvo nomuromo. Nokuti Mweya Mutsvene takati zvanaka kuti tirege kukutakudzai mutoro mukuru kune zvinhu izvi zvakafanira, zvinoti, Regai zvakabayirwa zvifananidzo, neropa, nezvakadzipwa, noupombwe, kana mukazvidzora pazviri, muchaita zvakanaka. Sarai zvakanaka. Zvino vakati vaendiswa, vaburukira Antioki, vakaunganidza vanhu vazhinji, vakavapa mwadhi. Ivo vakati vairava, vakafara zvikuru pamusoro pokuvaraidzwa. Judhasi naSairasi vaiva vaporofita vamene, vakavarairidza hama namashoko mazhinji nokuvasimbisa. Vakati vagarako nguva, vakaendeswa nehama nomufaro, vakaenda kuna vakanga vavatuma. Asi Sairasi wakati zvakanaka kusarapo. Pauro naBhanabhasi vakagara Antioki, vachidzidzisa nokuparidza shoko raShe navamwe vazhinjiwo. Amen. Saka apa vakati vadaro maapostles nevatungamiri neainzi maelders echechi, sezvatakaita right now, tine maelders echechi aripo, takaungana kudai so vachitaura nyaya iyi. Vakati vasunga chisungo chavo, ndobva vazonyora tsamba vakatumira kumabranch mamwe, ndobva vazosarudza kuti ndivanani vatingatume kuti vaende kunotsanangura izvi. Vakaenda vakanotsanangura kuvadikani, vakati, "From now on isusu tiri kuti vhangeri tichafamba nenzira iyi. From now on chimirai makadai so. Ah, pane ichi neichi, ichi ichi chiri wrong, musaite izvozvo, musaite izvozvo." Muri kuona pari kutonyorwa vamwe ava vakatumwa, Judhasi naBhasabhasi, vakaenda, vari kunzi vanga vari chii? Vaprofita, zvichiratidza kuti kana vanhu vachiparidza papulpit yaMwari mukereke mavo vachiti hatitende kuchiprofita, ari kupesana neshoko raMwari. This is Acts of the Apostles, mabasa avapostori, New Testament gospel. Haleluya! Ende pari kutaurwa kunzi havanga vari vaprofita. Ivo vanobva vataura kuti zviprofita zvakagumira kuna Johani. Saka I don't know hangu ipapo kana vachiti zviprofita zvakagumira kuna Johani, ipapa pavhesi iyi vanoiti chii nayo? Chapter iyi vachati chii nayo kana vachiti hakuna chiprofita mukereke yaMwari? Isusu hedu tinoziva kuti mukereke yaMwari the spirit of prophecy is still alive. Haleluya! Saka vakaenda vakanovadzidzisa, vakavatsanangurira kuti ndo zviripo, ende vakadzidziswa vakava nemufaro. Haleluya! Takunopedzisa zvedu. Verengai vhesi 36 to 41. Pane kamwe kashort lesson karipo ipapo, tobva tanamata. Pauro naBhanabhasi vanoparadzana. Rwendo rwechipiri rwaPauro. Zvino mamwe mazuva akati apfuura, Pauro akati kuna Bhanabhasi, "Ngatidzokezve tindoshanyira hama muguta rimwe nerimwe matakaparidza shoko raShe, tione kuti wakadini." Zvino Bhanabhasi wakanga achida kutora Johaniwo wainzi Mako. Asi Pauro wakati hazvina kunaka kumutora iye wakambowasiya paPamfriya akasaenda nawo kubasa. Ipapo kutsamwirana kukavapo, nokudaro wakaparadzana. Bhanabhasi akatora Mako akaenda Kupro nechikepe. Asi Pauro wakasanangura Sairasi akaenda, akaiswa nehamani panyasha dzaShe. Akagura neSiria neKirikia achisimbisa kereke. Haleluya! Saka zvakaitika panguva iyoyo, vakazoti vaakufamba manje, kereke yatanga, pakazoita kupesana kuripo kusvikira Pauro azoona kuti a ah, zviri nani kuti iwe uende nenzira yako, indiende nenzira yako. Tofunga ndo panguva yatasvikawo kana nesuwo. Tine vamwe vataibata navo, asi nenyaya yekafambiro, zvikuru sei nyaya yakafanana neyana Pauro iyi yekuti uyu Basabas, Barnabas ane mumwe mudikani waaida kuramba akabatana naye. Tobvanzi naPauro, aiwa, asi uyu mudikani haana kuvimbika, uyu haana kutendeka. Remember zvaakamboita last time, dai tasiyana naye. Asi uyu haana kuita sei, kuda kusiyana naye, kusvikira Pauro ati, aiwa, kana iwe wada kubatana naye, chiendai henyu nenzira yenyu, isu toenda nenzira yedu. Pauro akapedzisira abatanake naSirasi. Haleluya! Seisusuwo mamiriro atakaita panguva ino, tiri panzvimbo yekuti taakuonawo kuti a kaonero kane katisiyanei nevamwe, saka zviri nani tiende nenzira imwe, iwe uendewo nenzira imwe. Haleluya! Scripture iyi ndanzi nemweya waMwari tiiverenge kuti tinzwisise chatauda kuita uye kusimbisawo kune vamwe. Zvichida handizive kana paine mumwe pakati pedu anogona kunge anga aine doubt kuti chatakuita ichi chii, zvine musoro here, zvinoita here, zvine mweya waMwari mukati here? Saka zviri kutibatsirawo kuti tinzwise kuti zvatiri kuita izvi, it is not a new thing. Ivo vakuru vakatanga vhangeri, vakatungamira before us, vanana Pauro nana Simon Peter vese, the apostles, they were there and they were part of this process. Haleluya! Zvichipo chisimbiso chekuti kereke yaMwari iri kufamba mugwara chairo sezvazvakangotanga zviri, because this was just after Jesus left. Haleluya! Saka tasvika hedu pamagumo.